Masquera say, Muria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya pani ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Muria Zimbabwe takigai, nyaya irikuwadza, nyaya irikusiririsa yaitika kunzvimbo yekuwadza na extension muHarare, Muria Zimbabwe. Apo muse Friday parikunzi mabodies evana 3 vainge vachishaika vakawanikwa vari mubhuti remota Muria Zimbabwe. Mota iratidza kuti yange ane nguva isingafambe mukapaki yemunzvimbo yekuwadzana extension Muria Zimbabwe. Mota yacho ndiyoyo yamuri kuona iri apo, the green Mercedes Benz iyo iri apo Muria Zimbabwe. Zvikunzi mota iyi yange yana about 3 years yakangopakwa Muria Zimbabwe. Vanava vanosanganisira mukomana munin'ina ane nyasha anga ane gore rimwe chete, pamwe chete naanopaishe anga ane makore 4, pamwe chete neneighbor wavo yanonzi Raymond Mukudzi anga ane makore 3. Vanava varunzi vakashaika musi Wednesday 1 October apa vakapedzisira kuonekwa vachitamba panze pemba panga pari pedyo zvakare necar park Muria Zimbabwe yavakazoonekwa vava. So mushure mekunge vashaika maresidents akaronga kutsvaga vanava Muria Zimbabwe, vakaposta mapictures avo pasocial media vachitya kuti vange vakidnapwa. Zvisinei, after 2 days vachishaika ndo pakazobuda nhau yekuti vanava vainge vawanikwa mukapaki mushure mekunge pakanzwikwa smell mubhuti remota Muria Zimbabwe. Ma-initial reports akasuggesta kuti vanava vainge vashaika from suffocation, asi zvisinei pakazobuda kunzi they were abducted, vakazodhambwa mumota Muria Zimbabwe, nekuti zviri kunzi vanava vainge vane mamwe mapatsa ainge akashaika Muria Zimbabwe. Muridzi weCarpark iyi akabuda achitaura neThe Herald, achitaura iye achiti zvishuwa vana vakatsvagwa mumota but hapana kuitwa thorough search, hapana kutariswa mumabhuti emota. Hanzi vaingodongorera mumota mukati pamwe chete nemasurroundings emota. Hanzi akabuda achitaura iye achiti baba vevana vaviri vekushaika hanzi paakauya achitaura achiti they were missing. Vakakera out an initial search pamacar parks mudzimba pamwe chete nemacheches Muria Zimbabwe. Hanzi asi hapana chavakawana Muria Zimbabwe. Zvisinei parikunzi the following day ndo pakazowanikwa nhunzi pamota, pakazowanikwa vana varimo mukati. Nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa Muria Zimbabwe. Pane chimwe chiitiko zvakare chazvishamisa vazhinji pamusoro penhau iyoyi, pane murume akazouya achivhura door rari nevana ava. Mushure mekunge vanhu vangaudzwa kuti vasawanikwa vachivhura bhuti iri, akawanikwa achirivhura achitara achiti anga atumwa nemapurisa. Zvakare ainge akapfeka magloves. Vanhu vakawanda havana kufara nazvo, kusanganisira hama dzemwana, hama dzevana vanga vashaika hadzina kufara nadzo. Hadzina kufara nazvo, vakawanikwa vachikweshena murume uyu aitaura achiti aiwa mukadzi wake mupurisa ende ainge afonera mapurisa kuti vanhu vachimupa go ahead yekuvhura bhuti iri Muria Zimbabwe. A lot of people vakakomenta, ndofunga vazhinji venyu makaona video iri, vamwe vachitaura achiti murume uyu anga akapfekerei magloves aitry kudestroy evidence yemafingerprints. Vamwe vachitaura vachiti aiwa uyu haana mhosva, ngapatsvakwe munhu chaiye akauraya vana Muria Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa parikususpektwa kunzi maritual killings Muria Zimbabwe. Tichingoti dai mapurisa abata basa ravo, whoever akaita izvo wanikwe achibatwa Muria Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Zita rangu ndinonzi Elvis Anusa, ndiri mugari wemuno Ward 44 chigara mukuwadzana extension. Chiitiko chaitika chinosuvisa, chinorwadza, chinotyisa uye chinopa chimiro chakashata munzvimbo ino. Tinonge tatarisira kuti nyaya iyi kutanga kwayakaita inozopera zvakadai. Tinonge takatarisira kuti inozombotanga, asi zvaitika hapana zvatingazviita. Asi nhau iripo ndeyekuti isu tiri kuti kana zvakaitwa naMwari ngakuve kutonga kwaMwari, asi kana zvakaitwa nemunhu mutemo ngaushande. Tichaita zvese zvatinokwanisa tichiteverera nyaya iyi kana pane fungidziro kuti pane munhu akadini akabata basa iri, kuti tione kuti inoperera papi. The law must take its course.
and justice must prevail. Hatisi kuti nzvimbo yedu izivikanwe for the wrong reasons. Taramba. Takangonzwa kuti nyaya yakaseshwa bhuti rikadini rikavhurwa, but pari zvino vana vazowanikwa varimo, so yeah, we are suspecting foul play. Although kuti experts akasvika panzvimbo ndo anotizivisa kuti chii chingave chakadini chakaitika. Saka tinoda kuti tivamhanyire, tinoda kuti vaite basa ravo, asi takaisa ziso pavari. Patinoona kuti hapana kuitwa basa nemazvo, aiwa hatizonyarara senharaunda. Isusu tinoti kuno kana tati ngachitsve ngachidini ngachitsve. Kana pane akazviita tirikutarisira kuti nyaya yacho inofanira kuzopera, munhu uyu adikira matadzano. Chiitiko chiriwana pachiitwa chisingafadzi. Kana mubereki achinge ashaya mwana anotarisira kutsvaga chimuwana, kwete kumuwana pane chimiro chakafanana nechiri pano vari mukati mebhuti remotikari, uye zvekare zvichiratidza kuti mukana wopenya uchisika. Vabereki vanenge vakatotenga hembe, vabereki vanenge vachitobika sadza vachiti mwana yadzoka kumba kuchiya kuzodya. Saka kana pachinge paitika chinhu chakadai, uchapa mhando iyi unoda kuti uferefetwe, utsvage kusvika pamudzi yawo kuti chii chakonzeresa kuti vanhu vawanikwe vachinge vaparara vari mubhuti remotikari panzvimbo ino. So as the authorities the way for a lot of this that I couldn't was that among us Ndinotenda kuti kana muchitarisa mashure ndambosangana nenguva yekutaura naminista wedu wejustice, legal and parliamentary affairs vaziyambiziyambi ndichivaudza kuti kuparadzwa kweupenyu hwevanhu munyika yeZimbabwe kwatekeshera. Saka ndichadzokera zvekare ikoko kuimba yedare rekugadzirwa mutemo yeparamende, tichinotaura navo kuti ngapaiswe mutemo mushure mekuiswa kwemutemo unonzi capital punishment, uye vaiona vanhu voparadza upenyu hwevanhu vachigurwawo iyo kuti ndeipimwe mutemo yatingakwanise kuisa inoita kuti vanhu vatye kuita uchapa hwakafanira hwakapanda hwekuti vanoparadza upenyu hwavo, vatingati deterrent measures.